Saka ndipei nyaya tichaedza kukurumidza kunyora kukurumidza kuita kuti zviite se zvifambe. Zvakandirovera panhamo dzemwana wako indise roa. Itai tifambe, itai tifambe, itai tifambe, time yangu haichaita. Kurumidzai toti, kurumidzai. Pamusoro changamire. Zvakaitika ndezvokuti inini kutanga kwaOctober nekuti pakati pesvondo raOctober hanzvadzi yangu akashaya. Ashaya hanzvadzi yangu iye isusu kwaMushowani takagara pasi tikati ai iri basa revanhu vokwaMadziva vanova ndivo kwaMahondi. Shuwa vakaita zvavakaita mumwe wacho akatozosvika kubata jongwe akatora jongwe riya akariruma richifamba akariruma rikatosvika pakufa akada kurohwa nababa vake tikati aiwa usahwira ndozvazvinoita ndobva tapedza izvozvo tisingazive kuti kuseri kwegomo kune zvimwe zvinhu tagara svondo ndobva pafa mwana wekwamahonde ivava anonzi moses akawira mumvura ndobva vatisheedza futi zvikanzi ahuyai ana mushowani basa ndorenyu iri shuwa basa takatambira ndobva mwana uye akaita 4 hours ari mumvura asati awaniwa awaniwa kudaro zvikanzi amushowani tikuda gumbezi ndobva tatora gumbezi ndobva tavapa ndobva tatakura chitunha ndobva taenda kumba uyu sahwira wangu uyo anga asati auya ari kuna mupfuri shuwa takasvika tikarara ipapo panhamo tarara panhamo paye ndobva zvanzi izvoni a ah, mapurisa ari kuya kotora munhu saka panhamo apa panga pari panga pane nzara saka ndobva tati isusu aiwa ana sahwira taparara nzara rega tiri kutsvaga chikafu shuwa takasumuka ndobva taenda kutsvaga chikafu chii uyu sahwira wangu uyo anga asati auya tasvika kutsvaga chikafu chiya mapurisa atora munhu wavo ndobva zvanzi munhu ari kudzoka shuwa takabva kumba kuya tageza tadya ndobva ndaona sahwira wangu uyo auya ndobva tatomhoresana tapedza kumhoresana paya ndobva ndavati inini pamusoroi vanhu kwamadziyo honai apa hapana kana chenji asi kuti mwana wacho ah, anga ariwo munhu wekuwohwawawo tumusombotu anga asina chainacho ndikati honai chenji house ichi chakaparara ndikangoona kwamadziyo achete anopinda umu ndikamuteera murume shuwa akanzwisisa nguva iyoyo ndobva vakachenji house chavo ndobva tapedza ndikati ana asauya munhu ari mumba umu ashaya uyu munhu anga ari munyika itai kuti mumisirewo gati zvikanzi haa isu tinonamata kwedu kwamazvimba hakuna izvozvo chichi ndikati manje sahwira wangu inini hangaenda asina kushava ndichamutsigira gate ndini ndobva ndatsiga gate ndobva ndaisa bva ndapedza izvo zvanzi iyo sahwira tora magumbeze izvi nezvimatura zvake zvikawirira munhu mumvura izvi ndobva ndaenda kubva ndazvisecha ndobva ndaona mune dhora ndobva ndatora bva ndadandika ndikati a ah, munhu kana auya ndichazozviwacha vanhu vaviga munhu Shuwa apa ndikapedza izvozvo vatanzi ah panapa hapana muriwo chii chii tikati ana asawira zvinonzi afa anaka nyangwe ranga riri dzenga ndimi unotivhariridza tikuda muriwo pachaungana vanhu pano shuwa ndakaenda kuna baba womunhu vanhu vamukoma wake uyu uyo anga atovapo zvikanzi asawira ah, ndazvinzwa asi handina chi handina chandiinachowo ndikati aiwa sawira koimi kwedu ingawanditi hatisina chatinacho inga mukabata jongoro mukuwasha tikasara chibhadhara zvikanzi ahoraiti ah, endai ndobva ndabatana nomunin'ina wake uyo anonzi Ravhumo nasahwira mumwe nomwana wahanzvadzi yangu anonzi Nyambudzi nomwana wahanzvadzi yangu mumwe futi ndobva tafamba saka takubva tabva abata nhingi tambo hodzi wokuenda kusunga mbudzi tikava taya kuti tichakuti imombe hazviite honai munhu wenyaya anomotikari maibhadhara ndobva tasvika ndikaona sahwira wangu ishuwa akagara muberere akagara nomukadzi wake amhino nyaya dzavaitongokurukuro zvavo ndobva ndasvika ndikati iwe evison handei motinakidza kusai pari kuuya vanhu bhodha hanzi iri kuuya shuwa sahwira wangu uyo haana kuwana chaakandipindura akangosumuka mundiro wafight ndobva abatwa nemukadzi wake zvikanzi imi zvamuri kuita hazvisiri zve ko mashowana hamuyazive here kuti moita kusahwira namanoko kwamadziyo kengani kwaoma muri kuwani svondo yaperai ndobva akuda kunhonga cheya cheya yobva yabatwa nemukadzi wake saka panguva yaini manje ndikabva ndagumbuka zvatati ah rega ndibve ndetanga ndikunyengera vandoda kutora vana vanzvadzi yangu ava vanga vasati vauya nobhodha vanga vari munzira vakazofonewo kunzi ndozvaitika kuno ana nyambudzi ndobva vati ahoraiti tiri kuuya dambudziko renyu riri pakuti makaita sei dambudziko rangu kuti ndakarohwa ndasahwira wangu ndakamurova mushure mokungonetsekawo zvemupfungwa chichichi asi ndakasvika pakumurova asi ndangoti fambe ndakati ah, sahwira $10 chamwa ndakatuma mukoma ndakutadzika saka mukoma aenda ndobva adzoka zvikanzi ah, right chirega tiswere kuti tingaswere hatingaere nyoka nodya iyo iripo ndino zvakaita seshoma aiwa mhosva ini one imwe here yamuka eh, ndaida kutaura zvimwe zvacho zvaakandiita ipapo paakapedza kundirova pano murume womuvhireji Ndobva asvika zvikanzi mudhara zvamaita izvi hazvina kunaka marova munhu parufu. Changamire nzvimbo ina hazvibvumiri. Plus munhu wamarova ndisahwira wenyu. Shuwa murume uyu akabva apindura akati ini handitongwi nomumwe munhu. Ndobva atotiza akatoenda. Inini handinga pamusoro changamire. Handingapinde pamberi penyu mana changamire. Ndituma tandiri munyika menyu. Mahonde. Simuka. Chabva kutuzi. Sahwira vakaitirana ndokunga vakasvika pakuda usopana mari todiiko hapana chandikwanisa kutaura ndisekuamene nezuro wakaya kumunda kamwana eh, ndikauve ndasinganditeera kumunda ukati asekuru ndonyaya iripo ikaitana ndikati handina chandoziva handisunge vanhu vanhu vanosunga vanhu vari kupi vari koko ndovanosunga ana chikwande nana inesi kwete ini handisunge vanhu zvona nezuro ndikakuti ndisiye ndiite basa rangu kumunda uchikuzviwa uyu nokuchena kwaita musoro anorova usahwira hwenyu hwakwamushowa nevanhu vekwamaziva ukasinza iwe unga uchatawa simuka matsireva havasasahwira wenyera Saka ndakangoti afambe handapinda kure. Handaoenda kure. Babe baba. Chitenda kuti achiwata. Asi ungotoza. Ndiyani wako? Ndati ini ndiri wani wako? Matongo. Ndati ini ndiri yani wako? Asiku. Alright. Chenura mabiya ako wakarova. Iwewe. Kuzodzoka kuti wakaroverei munhu munyika. Chenuranai. Hameno zvavakaitirana vaitirana nandisipo. Saka vakazobvisa 25 dollars yembudzi yakataurwa naSauro kuti vakuida ka. 25 yabviswa ndikanzwa kuti hanzi aSauro vanenge vakazoiramba here. Ndosaka ndati chichenuranai chikumbirai kakuti no kumbiranai chenurani kubhadhara. Kuchikoro padhuze zvandakaita mariwo zvayo iri kunetsa. Eh, sahwira eh, ndingagone kutsvaga tendo wazikanana kuti ndiregerere sekumbokumbira kwandakaita kuti ndiregerere chaona zvikongo ndingakumbira kana ane tena andikumbira hanzi ndine ten dollars pamusoro ichangamire rikaitidzwa ndinoda kutaura mbomira manduwe kutaura chokwadi dare anyamaropa kutaura chokwadi mwari anopona vanhu ava vanondibatisa vanondibatisa zvinhu zvakaoma makabvunza mwana wacho uyu ari panonzi peter ari papa akati baba ava vane nharo akati yesahwira mirai nditaure nababa vangu ndikati foni yangu iyi mari yangu irimo chimusheedza baba wako titaure akapindura zvaakapindura kumwana wake akanga auya konditeta vakandibatisa zvinhu zvakaomarara vana vanofu aiwa shau taurai kuda kutaura takupa judgment zvinhu tasara eh. eh, chokwadi tinoziva kuti amadziva namuchowani mutumba munyamaropa iyi anopfekenurwa tinotenda takapfeka zvitarauzi mukati mukusunga nowaya kana pasina zvinhu izvozvo murume wako anosvika kukuramba kumba saka pai ndino murume wangu ari muno mumasunga akabata mukadzi wemunhu akarova 25 dollars haisi yekunzi yekuteta kudii iye mwana achawira mvura ndakatomuwachira futi mbatya dzake azvinyangadza parufu 100 yangu ndakafonerwa zvikanzi amai chihuri huyai kunosa hure wenyu awira mvura ndikati handisi kukwanisa kufamba nemakumbo mwana wapagona saka nematombo tiri kutaura kuti yavo 30 dollars yavakataura aiwa haisi mbudzi kwatiri kana chii eh, toda kuzoziva kuna amasunga kuti tinorara sei mumba mamu chisina chondiro nekuti masunga akuramba kuti enda kuno murume wako kwamadzimba Vati kudii? Eh. Kuchema kuti tirege ende dai maiziva kuti kungoti sahwira wangu sezvaari kuita kuti sahwira. Asi dai shuwa handambotora mwana wako ari kupanga achitaura kuti akataura pafoni. Ari ku Peter. Hazvina kutaurika here pafoni ndikukumbira neregera. Alright. No, maita zvakanaka ndokutendai. Nyaya yokaucha yechivanhu mutemo unoti ukarova munhu panhamo unobhadhara mombe. Ukarova munhu panhamo munyika mamambo unobhadhara mombe inotsika. But tiri vanhu. Saka todzoka tichiti isusu zvawakaita iwe mahundi kurova munhu panhamo mudare muno mamambo unobhadhara mbudzi mbiri 60 dollars. Kurova kwawakaita sahwira wako kwekutanga nokupedzesera. Chokutanga unobvisa dhora nhendamurandu. Takutaura zvorudzi rweculture. Wobvisa 100 dollars iwewe pamombe ndabvisa. Ndapedza. Zvinouya rini? Ndinokurova ka ndinokuranga ndotuma vanhu ndiri kuda kuti zvinhu zvitwe nokurudza because handabvisa makosti ese anoreva zvinhu zvandadzikisa kosti yese zvakanaka ndadzikisa kosti yese endai murangana muri kundiudza zvinoya ndinokurudza.